Kaziwai zvakare vana vaMwari, tokuchingamidzai pachirongwa chedu chamazuva ose Nhai Pastor. Tine mufaro nevari kuramba vachitsigira chirongwa chinobva kubudikidza nekuramba muchitumira mibvunzo. Togara tichitaura kuti hakuna unonzi mubvunzo mukuru kana muduku kana wakakosha kana usina kukosha. As long as uri mubvunzo wenyu imimi wakakosha, sunungukai kutitumira panhamba dzinoti 0772918335. Vari kuona paFacebook munogona kungotumira pamacomment sections iwaya. Regai titarise mubvunzo wabvunzwa zvakare neimwe hama mukati mezuva ranhasi. Mubvunzo uri kutiwo Nhai Pastor, nyangadzi inosvibisa chii? Chii chinonzi nyangadzi inosvibisa? Nawo mubvunzo hatigoni kuupindura mumaminitsi mashanu. Ndichaudimbura part 1, nhasi ndoanza part 1. Mangwana tozoita part 2 yacho, saka musapotse the second part yamangwana. Ngatiendei pakataurwa nenyaya yenyangadzi inosvibisa. Mateo 24 verse ya 15, 16, 17 na 18. Jesu anoti, therefore when you see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet standing in the holy place, whoever reads, let him understand. Then let those who are in Judea flee to the mountains. Let him who is on the housetop not go down to take anything out of his house. And let him who is in the field not go back to get his clothes. Ndo pakataurwa nyaya yechinhu chinonzi the abomination that causes desolation, kana kuti nyangadzi inosvibisa. Ndo iri kubvunzwa panapa, chii chacho chiri kumbonzi nyangadzi inosvibisa chakataurwa nemuprofita Daniel. Now, kana muchiverenga magospels Matthew, Mark, Luke na John, pane chinhu chamunoda kuti mucherechedze chakakosha zvikuru pakuhanzwisisa kwacho. Matthew, he was a Jew whose primary audience were the Jews. Luke was a Gentile whose primary audience were the Gentiles. So Mateo arada kuprovira kumaJudha kuti Jesu ndi Messiah. Luke arada kuprovira kumaGentiles kuti Jesu ndi Messiah. Saka nekuda kwekuti vanhu ava vakatosiyana mabackground avo zvavakakura vachiziva nekudzidziswa, even language yavanoshandisirwawo yakasiyana. Saka Mateo achitaura nemaJudha akati, mukaona nyangadzi inosvibisa yamira panzvimbo tsvene, anorava ngaacherekedze. MuJudha haana dambudziko kuziva kuti iri kunzi nzvimbo tsvene apa chii. Iwe neni maGentiles togona kufunga kuti pairehwa nzvimbo tsvene-tsvene yemutemberi musanctuary iyayo, but haiziriyo yairehwa. Saka Luka manje ari kunyorera maGentiles asina background knowledge yechinonzi nzvimbo tsvene ine maJudha. Haashandisi jargon yekuti standing in the holy place kana kuti the abomination that causes desolation. Anoshandisa very simple and plain language. Inzwai munzwe kuti Luka anoti chii chapter 21 verse 20 to 21. Luke 21 verse 20 na 21. Anoti here, but when you see Jerusalem surrounded by armies, know that its desolation is near. Then let those who are in Judea flee to the mountains. Let those who are in the midst of her depart, and let not those who are in the country enter her. Matthew, when you shall see the abomination that causes desolation spoken by Daniel the prophet standing in the holy place, let him who reads understand. Look at, when you shall see Jerusalem surrounded by armies, then know that its desolation is near. Saka vari kutaura chinhu chimwe vanhu ava, but vashandisa language dzakasiyana nekuda kweaudience yavari kunyorera. Matthew anoziziva kuti muJudha ndikamuudza kuti mukaona nyangadzi inosvibisa yamira panzvimbo tsvene zvinorevei. Luke anoziva kuti izvozvo izvo maJudha haangazvizivi. Saka anoshandisa plain language. Mukaona Jerusalem rakomberedzwa nemasoja, anorava ngaacherekedze, chiziva kuti nguva yakusvibiswa kwaro yasvika. Saka chii chiri kuitika? Mukatarisa nhoroondo yekuparadzwa kweJerusalem yaitaurwa naJesu ipapa pana Matthew 24 na Luke 21. Jerusalem, when it was destroyed in AD 70, maRomans ndo akauya akaparadza Jerusalem. Hondo yacho yaitungamirirwa nemurume ainzi Cestius. Ndiye akatanga, the army commander weRome ainzi Cestius, ndiye akatanga kuuya akakomba Jerusalem. But for some unknown reason, akawithdraw achibva adzokera. Mauto emuJerusalem akatoteera, masoja aCestius vakauraya masoja aCestius, vakatopamba zvinhu zvasime masoja aCestius, vakadzoka vachipemberera vachitoti hatahwina hondo. Vanhu vakanga vasina kurava vachicherekedza, they actually thought peace had come. They stayed in Jerusalem. Vakanga varava vakacherekedza, vakaziva kuti kuwithdraw kwaCestius ndo mukana watatopiwa wokutiza. Jesu akati, mukaona Jerusalem rakombwa namasoja, chizivai kuti yanguva yekutiza. Chiregai kudzokera kumba kunotsvaga zvinodziya, chibvai matongotiza. But hapana matiziro avaigona kuita, ivo vakakombwa naCestius. Saka Mwari ndiye akakonzeresa kuti Cestius awithdraw adzokere kuRome. Vakanga varava vachicherekedza vakabva vatobuda muJerusarema vakatiza.
vakanga vafunga kuti peace yauya Celsius aenda akundwa vakagara muJerusalem, but hapana kutora nguva Titus akabva adzoka zvakare nemauto eRome, and vese vakanga vari muJerusalem they were massacred by Titus. Saka Luke ari kuti chinonzi nyangadzi inosvibisa kukombwa kweJerusalem nemauto eRome. Mukaona Jerusalem rakombwa nemauto eRome, zivai kuti inguva yekutiza. Ndoyanzi naMatthew, mukaona nyangadzi inosvibisa yamira panzvimbo tsvene, zivai kuti inguva yekutiza. Saka zvinofanana papi? Masoja nenyangadzi inosvibisa zvawirirana papi? Jerusalem, the temple at Jerusalem yanga yakakomberedzwa kunze nenzvimbo yanga yakakurwa isingatenderwi kuvakwa kana kuiswa tende kana kufurirwa mufudзirwa mhuka kana chi. Kubva pawall yetemple kunosvika about a kilometer away, right round the temple, that whole space yainzi holy ground. Paisatenderwa anything to stay on that holy ground. Saka pakauya masoja eRome vakanoisa mureza weRome on holy ground. Mureza weRome waiva nemufananidzo wemusoro waCaesar. Saka according to the Jewish mind, any image, whether physical, sculpted or drawn or sewn, it was idolatry. Saka pavakaona mureza weRome wadzikwa panzvimbo tsvene paholy ground, vakati nyangadzi inosvibisa yamira panzvimbo tsvene, because mufananidzo waiswa paholy ground. Yet maJudha aiti usazviitira mufananidzo wakavezwa. Saka pavakaona pane mufananidzo wamiswa paholy ground, vakati ndo nyangadzi inosvibisa. Ndosaka Luke akangotaura in simple terms akati mukaona Jerusalem rakombwa namasoja, chizivai kuti inguva yekutiza. Matthew akati mukaona nyangadzi inosvibisa yamira panzvimbo tsvene, chizivai kuti inguva yekutiza. Saka chinonzi nyangadzi inonzvimbo tsvene primarily kumira kwakaita masoja eRome achiisa mureza weRome une musoro waCaesar paholy ground. But mangwana titakuendera mberi tichinzwa kuti kwatiri isusu manje zvinorevei. Musamise tomorrow's presentation. Mwari akukomborerei. Amen.